kutaura kuti chii chakatanga kuitika panzvimbo ine tiri kuona muri panze, muri zvipfuwo, midziyo uye inguva yekunaya. Musi wechina tichitopedza seni ndichitobva mukuisa mushonga weatrazine muchibage changu, ndanga ndakutonisa top dressing chibage chepfumvudza chembei seed yangu yepfumvudza yakutumbuka izvo, ndanga ndakutonisa top yangu yekupedzisira. Ndopa ndakaona panapa pasvika madzimai vakundidedzera kuti kugedhi kwasvika marori matatu, kureva kuti gumba gumba remapurisa nemamwe marori matatu mahombe. Kanguva ndakatoona vanhu vakumhanya vachidarika nekuseri kwemba kwangu, vachimhanya vachitiza. Ndikaedza kubatsira vanhu kuti aiwa hatitize, regai tidzokere mukati umu. Ini ndichibva ndamhanya kuti ndosangana nemapurisa vanga vachiuya kuti tizozwa kuti mapurisa vakanga vakapakata nevakanga vaine matiyegasi so forth vari kudei. Ndobva ndasangana nemapurisa, mumwewo anga ari pamapurisa, ndobva ndichiona wekwasharifu havautaure nawo wekwasharifu. Ndobva ndamhanya pana madhamu vachiona vanga vaine imwe mota diki vanga vachiti zvitivo ndo wekwasharifu. Ndichiedza kuti ndivabvunze kuti ko mauya nemapurisa akapakata nesese mauya kuzodini. Amai vavo ndobva vandisarangudzira vakati no isusu dhee redu rekuti tikubvisei nhau yenyu makamaapplya kukoti kuti inofanirwa kuti itongwe pana major street inenge zita ramajor street iro handirazokwanisa kuribata nemusoro because vabva vangotaura zita ramajor street vachiti akapasisa nyaya iyo imi musipo kuti haina basa yamakataura imimi, saka ivo yavo yanga yakapasa. Saka ndavati aiwa no isu tine rimwe pepa redu taifanirwa kunge takadedzwa kukoti kuzoti tichitanga kutongesana pamusoro penzvimbo yedu yatakagara, because isusu tane 22 years takauya mu2000 ndokoti for example takauya 2000 pajambanja, tagariswa mu2000 pajambanja. Murungu akanga aripo nemaovheti vanga varipo panguva yatakanga tichiuya. Murungu uye akakurumidza kuti kumaovheti no inini handidi kuti ndike ndichijambanja nemi, asi chandiri kuda kuti ndike ndichiita ndechekuti ndikupeiwo side one refamu yangu, then kune dheri rangu nekune main house yangu mondisiyira ikoko. Saka takagara zvedu takadekara, hatina kufungira kana nawe kuti pachatodiwa tsamba sezvo takataurirana nemurungu. Taitofara tichirima, takagadzira minda yedu zvinosirisa zvekuti kana kuri kunzi kupinda mukati mukaona minda iyi magadzirira takaita pa22 years. Vamwe takauya tiri vadiki, tatoona vazukuru. In fact ini ndanga ndichitori muyouth panguva iyoyo, ndanga ndiri kumayouth asi zvinezvi ndamudhara. Saka ndaneta nekuona mapurisa aya zvavanga vachiita. Vamwe vakabva vatotanga uko kwadabuda pane imwe musha pane kati pekutanga pavakatanga kusvikira, because kuno kurodhi vanga vasingakwanisi kuva vachifamba marora. Vakabva vatotanga kuti kwadabuda vachitotuta zvinhu pasina munhu, vaingosvika vachitotyora dhoo vachibva vatobvisa zvinhu zvanga vachitakura zvavaikwanisa kutakura. Zvimwe zvaibva vangosiya mukati votakura vachiuya vachingokanda muroro vachiuya vachizorasira parodhi panapa. Tikavati no sharifu, isusu tine pepa iri riri kuti loya wedu haana kuudzwa sei kuti tiri kudiwa koti. Zvakanzi aiwa koti yakatokuti munofanirwa kunge muchitobva, indatotumwa nekoti kuti tinge tichibva. Hatana taziva kuti madhamu ivo vanga vatoitawo dzimwewo mezi dzavo dzekuti tinge tichibviswa. Saka takabviswa ipapo musi wechina kusvika kumanheru. Vakabva makuseni kuma7 vachituta zvinhu kusvika vakazobva panapa kuma7 vatuta misha yanga iri mukati umu, dzimba dzaikwana kuita 15 nemhuri dzanga dziripo panapa. Tanga tiri vanhu vakati wandei. In fact tanga tiri vanhu vakati wandei. Vamwe vakatiza mapurisa vakabva vatoenda nenyaya yekutya pavanhu vakapinda, asi isusu vamwe tanga tisingakwanisi kubva nekuti takauya pachirongwa chejambanja. Saka taiti kunyange tisina tsamba takauya pachirongwa chejambanja, hurumende inotiziva kuti tiripo, tinotobviswawo futi nehurumende kana ichinge yatendera. Asi vakuru vainzi takazonzwa pauya vamwe vakuru vanobva kuzumba maramafungu vanoitwa hanzi Moses Chihuri namanija wake ndiye akanyanya kuoma anonzi Vengesai Maradze. Saka vanhu tu ivava ndo vakati isusu tichakaura tiri pano parodhi kuti
tine vana, tine madzimai, tine vamwe vanhu vanorwara vari panapa, especially pane mumwe mukomana asingatoona mufana iye akanga achigara pakomboni ipapa pana baba wake naamai vake vakafa. Akasiiwa iye kuchikoro haana kuenda kana chitupa, haana ane 31 years. Vaitoti vada kunomurasa, hamene kwavaiti vada kunomurasira. Ndikamboedza kuvakumbira kuti no, uyu mufana kuti munomurasa. Musiye agare imba yake yakasiiwa nababa wake ari. Saka pavakazoya nemapurisa vakabudirira kuti vauye naye ndipo vaskomurasira panapa. Wamukanda pane mudhara anoitwa Malinga ndiye anga achifitawo tichingomona kuti akamira sei. Saka marimwe zuro akazotakurwawo nevamwe vanhu vakaenda naye ntaa kusvikira bvura kuti ari kunetsa kuti unomuka uchimubata kuti uringiririre uchibata kuti anga achienda kwaanenge achienda. Asi isusu taane 22 years. Vamwe taitorima chibage tichiendesa kuGMP tirimo munzvimbo yedu inonzi Linden Grange Farm. Asi iro timu rachona rakauya apa riri kuiti iplot number 3 Belford. Saka famu main house yachona iri kuna Belford. Ifamu rakaganurana neIngobra nechitambo apo pari kuitwa School of Intelligence rozonoganurana nemamwe maplots ari muChriston Bank. Saka ivo vari kuramba kuti famu hariganurana nemaplots kana kuti hariganurana netown. Saka ndo pandisiri kunyatsonzwisisa ipapo kuti ko famu harikwanisi here kuganurana nedhorobha, ko dhorobha rana rinoperera papi kana risikaganurana nefamu. Isu takapinda apa tichiti Linden Grange Farm yakanga iri yaMr. Wright, Mr. Andrew Wright vachona ndo vakaita hand over farm iri kumaovheti vachiti isusu titore rimwe side risina main house kana compound yavo. Compound yavo takaisiya one side nekune main house yavo nekune dairy ndokwatakasiya. Kwanga kusina compound ndokwakaaloketwa vanhu. Chero ivo Mr. Wright vana taitofamba navo kuti isusu hatina kukwanisa kuchengeta chipepa chavo chavakasaina vachiti vasainira nemaovheti. Chakazoendawo nemaovheti vanonzi vakafa maovheti vachona. Saka kana kuti tizive kana kuti mwe secretary anga ari wedistrict panguva iyoyo kuti akazofamba sei kana nachairman vanga varipo kuti zvakazomira sei. Asi pana patiri zvapo apa paroad patakazorasirwa takawana rubatsiro rwokuti tinge tichibva panapa. Takapiwa matende nezvimwewo zvekushandisa. Tiri kufanira kunge tichienda kunogara pakiriniki tichitsvakirwa pekuti tizenge tichienda. Asi isusu tine chishuwo chekuti nzvimbo yedu yatakagadzira tikaitira vana vamwe vakatofira imomo, especially mune vamwe vakatofa, hama dzedu dzakafa mukati imomo, dzine makuva arimo mukati imomo. Takatisina tarisiro yezvatakazoona zvatakaitirwa navari kunzi vaMoses Chiwira ava netimu ravo ravakauya naro. Vakangoya ndimunani kuziya takuda kukohwa chibage last year vachiti varume ndindazoteka vaine varungu vanga vachitotaka kuti tafasta. Saka isusu chakazotinetesa kuti tivaregere vachiisa waya. Takafunga kuti mumwe wedu mutema haana basa. Asi dai akanga ari murungu taimurambidza saka takambotanga kuita murungu anga achida kutanga kufenza because pakamboya murungu achida kufenza vatamurambidza kuti isusu hatiswe keji because uko kuseri uko kwangu ine magadheni edu ataitorima muriwo zvakanyanyisisa. Magadheni atairima muriwo takavharirwa naivo vachiwiri vachiona zvakare vakativharira magadheni. Takasiyirwa 1 gate ratakubuda naro kana munhu wese ari papa. Takanga takaisirwa tape apo nemurungu watakabvumirana naye kuti achanga achitipa mvura anga akatisira tape apo yaiwanikwa mvura nemunhu wese. Asi pavakauya ivo vedu vatinotiwo ndo veganda dema vedu vakabva vatipisira tape iyoyo mvura takanga takuiwana compound nekuda kwavo. Nyaya muri kuti makaendesana kumatare edzimhosva hongu. Imi makanga maenda kudare edzimhosva muchiti chii? Isusu takazongovaona ivo zvavakaita mune management yavo vakashandisa, handizivi kuti ndo imwe style inoshandiswa here muZimbabwe. Vakaenda vega kuHigh Court ndobva vangonoaplya nezvavakanyoresana vega kuHigh Court. Isu takazongoona pepa rakutouya kwatiri tichinzi tapuwa 7 days. Isusu vamwe tisina kuenda kuchikoroka ndobva tambobvunza kuti
Kopepa rutaura 7 days kwaikoto yacho hanti yaitotibvunzawo neshona ichititongesawo kuti kwei makambogara apa sei. Saka zvakazi ndizvozvo. Saka re7 days ndo ratakakumbira kuti timbonzwisisawo nevamwe vanokwanisa kunge vachitimirirawo kuti iri riri kunzi 7 days rakamira sei. Ndobva tambodefendwa pa 7 days kunzi aiwa vanhu vafanira kuti vange vachibva. Muna takupinda paChristmas, towards Christmas, ndopa takazopuwa ranga richinzi 24 hours. Saka re24 hours iri patakarendesawo kuna lawyer wedu, takavhiringidzwa nenyaya yekuti holiday, pakabva paita holiday, ndobva radefendwa tabva taapply yatoti emergency court yekuti lawyer wedu achiapply kuti tinge tiine emergency court yekuti nyaya yedu ichitanga kutokwa kuti ko vanhu vanogonzi vabve sei, vanhu vakagara 21 years varipo vongonzi vanhu vabve, iye ari kuti vanhu vabve akambobva nekupi ari kuti vanhu vabve. Saka redu takanga tatoridhinda tichinzi koti ichazotidedza, kana kuti ichadedza lawyer wedu. Ndopa takabva tangoti takamirira izvo takambofunga kuti zvatotambirwa nekuti kukoti ranga mapepers edu anga adhindwa, even ekwasharifu wavo wavati sharifu wavo anga ati ari kuzotibvisa nemessenger of court yake ranga radhindwa vatambira. Takazongoona mumwe wachona ainzi ndisharifu here kana assistant sharifu akuuya achiti ndatouya nemapurisa kureva kuti nyaya yenyu yakanzi haina basa yatsvetwa pasaidi. Isu tikati ko inongotsvetwa pasaidi tisina kupuhwa tsamba here. Chero tsamba yaifanira kutisiyirawo panapa akaramba kuzotisiyira akazongoenda nemapurisa. Isu tarasikwa panapa takunzi zvimwe zvenyu zvimakutotaurira nemuridzi wenzvimbo kuti kana matadza kuzvipisa musina kuwirirana zvakureva kuti zvakurovera imomo hamusina chamuchawana. Tikati ko chibage chedu takarimawo zvepfumvudzo zvakanzi zvatoo kwamuri kuti munyengetedze here muridzi kana kuti iye wotouya nemagredha wozvimira pasi. Sezvo zvatakanzwa namanija wachona akati iye nezuro achititaurira akati ndataura nemuridzi wenzvimbo ati iye akupai 3 days. 3 days makufanirwa kututa zvinhu zvenyu izvo zvikuti 3 days zvenyu zvazviri kumhaisana zvekuti mumwe wangu anogara pa next apa anga aine huku dzakati wandisei zvekuti dzakasvika kuma50 something, zviri kuma34 dzakabatwa. Anogara pachirungu 34 akadzishaya, handisi kuziva kuti pasara shoma shoma. Ini ndanga ndine hanga nehuku, idzi huku dzangu idzi madouble yoku idzi dziri mukati umu. Ndaichengeta hanga nehuku, burisa matoka Linux, burisa matoka ari pasi pemubhedha nematoki hanga mazai anga mamwe andakakanda mutoireti anga asvika kuma50 something, mamwe achona 10 ari muchitendo mandichoti akazoiswa papedzi mwanga. Saka hanga dzandakwanisa kubata ndidzo dziri mukati umu, ndatodzibata makusenana ndadziisa. Saka mbudzi ndine mbudzi imwe ndakaitengesa nezvo apa ndasariwa ne6 dziripo. Saka ndo zvatiri kuitirwawo zvongoti president chiuri here ziva kuti hamuna here kumbowedza kutaura nevenzvimbo ine vakuru vezvematongerwo enyika kuti mutoonai zvatakuitwa nemunhu? Vari kuedza kutaura navo iyewo tiringotiwo semukuru wo pamwe iye haasi kunzwisisana. Kana mukuru wedu weDCC akamboedza kutaura namanija wachona achimuti shamwari takuti vanhu ava zvinhu zvavakarima mundizvepfumvudza zvapresident unofanira kuti vatenderere kuti vanoisawo mafetrai zvinhu zvavo nekuti chikafu chavo chavanodya. Saka takazongonzwawo vakuru vedu vachibva iye akutaura kuti mataura nemukuru wenyu zvamataura nemukuru wenyu kutotanga nhasi vane mbudzi dziri padhuze bvai madzibudisa kunze kwechi kowaya ina handichakutenderai kuti munge muchipinda umu kuti akutongonzwa maodha anobva kune mukuru wangu. Zvakaitika munzvimbo ino yatakagara iyi, takauya tikagara muno munzvimbo iyi tagara zvakanyanyisa. Takateta vana vakaenda kuchikoro tikavanesa makosi tiri munzvimbo iyoyi. Apa taipiwa nehurumende kuti tifanira kugara umu. Asi takagara muzokugara patakaita hatinonge tapiwa matsamba nokuti taimboedza kufamba nzvimbo, takamboifambira nzvimbo tichienda kumaofisi akawandisa tikapiwa mapepa kuti mapepa endai kubhindura, tikaenda kubhindura tikasvika kubhindura kwekwe zvaizongonopera zvakubhindura zvomira kunzi hatichauya tokugadzirisai zvongonyarara. Togara gara yotanga futi kuti mamufanira kugara wano vanhu mamufanira tomhanya futi tosvika tikangoenda futi tikangoda matsamba achingouya achingopera zvakadaro pasina chabuda.
kuzongosvika tazonzwa kuti patengwa nomwe munhu apa patengwa nomwe munhu ko munhu achazotenga sei matiri munhu uye ndamutengesera ndiani zvokunzi akatengeserwa apa chirongwa ichi achinango chatangira munhu chakatangira paseri apa ndopanawo mafuta akapiwa land form paseri apa vakangotanga futi vakadzingwa akapisirwa dzimba futi kwakasara vanhu vashomanini vasara vashomanini vakasungwa futi iwawo vakatenda kupolisi uko ndo vakatopinda mukoti wavo kunze kwokuti satina kunopinda asi vakapinda mukoti nyaya ikatongwa nyaya yavo vakachinzi nyaya inyaita zvakanaka vakadzokera vakagarako ndopakazotangawo yedu kunoku kuti vatangunzwa aiwa imi mamutombomira kugara umu tikati atikambita zvenharo makapiswa umu vamwe vakatoenda mamune vanhu vakawanda mese mamune vanhu meso vakaenda tikazosara vanhu vashomanini wane dzimba dzirimo umu ndisakaramba tiripo tikati hatina kokuenda detinokokuenda sezvitauma taingoenda setaienda tangoramba tiri muchiti hatina kana kwatakaenda bhozi ini kwandakatobva kwakatorwa kufamba kwacho kwandaishanda kwakatorwa kuborodhero kwanyumachi kwakatorwawo ndikabva tazoya kuti ndinogara kupi kunzvimbo yatakagoverwawo ndopandakati tikatanga kugara kunoku asi kusvika pari zvino so ndopatazongonawo kwakungouyiwa kunzi chibvai isu kokuenda kwacho hatina kuti tiendeswa nokuti tinozoti kana achibviswa nzvimbo vanototsvagirwa pamwe panotoendeswa saka takazongoenda kana tangonzwa kuti mota dzavo ini anitori kubasa ndikabva ndafonera zvakanzi kuno kuti akudzingwa kuno kwatema mamota ada kutobvisa vanhu saka michitouyai kuno ndobva takazobuda ndobva taita se ndobva ndauya kunosvika ndikaona vanhu haatounganidza zvinhu kuno kunze kuno ndangoti saka nyaya yacho ndoipi takatondetsana mapurisa acho akatoda kutombondirova chokurova ndikati handirovei zvokurova ndozvondikutoda mapurisa havanozondova mwakati aiwa hadredhi nyarara ndabva ndatonyarar asi zvinhu zvacho mai zvakangorwadza munhu wese kuti ukafunga kuti chibawa chawakarima mukati umu hauchachitori chibage chende kuti takashandisa mari yekutenga mbeu koita dzimwe mbeu dzatakapiwa nepfumvudza koita mishonga yatakatenga fertilizer zvimwe zvatakatenga takashandisa umu ati iye zvinozi kuti uchifunga kuti amana saka chibawa cheche ndakutochisiya chakadaro mari yandakashandisa pazvinhu zvatofa ogona kuti saka zvinhu zvakanaka here zvinobva zvatorwadza kana kutogara kuti kuita kuno tingogara kuti hapana zotenga ite kuti hatina simba kuti tikakwanisa tinodzoka mukati takatobviswa nemapurisa saka takangogara panapa tichimira kuti vakuru vedu vacho vakatiti mimi mirai tikutsvagire kokuenda ndova takangotarisira saka tanzi tofanira kubva panapa tikutakurwa tinokandwa kukiriniki kwatinogara mukiriniki kuti mukiriniki haisi nzvimbo yekuti tofanira kugara kukiriniki unorapa vanhu asi apa takangobvisa panotanzi panzira hapasi kuita saka tikubvisei pano kuti mvura iri kunaya saka hazviteka tikunokisa kukiriniki matende vanhu akazongopiwa matende wauyawo kubatsira ndo akazopa matende vanhu nezvaakapawo kuti mushandisi asi kunogara kiriniki wacho futi zvaangofanana nogara panapa bhozi kiriniki nzvimbo isingafanira kugara nevanhu inzvimbo inofanira kutorapirwa vanhu saka hatizoti vakuru vedu avo kana vatiendesa ko zvavari kutaura vari kutitsvagira here nokuti takabvira kare tichiedza kutsvaga kuti please tibatsirei tione kuti tiwate matsamba enzvimbo idzi de kuti pane matsamba enzvimbo kana pakagazetwa apa nokugara kwatakaita de pasina zvese asi saka zvese izvo zvanga zvichingonetsa saka hatizivi kuti tiri kuzoenda kupi ende tiri kufamba sei hapana chatitomboziva kana achatibatsira kuti tiwane kuti tichaona pokugara here hatitomboziva saka amai vari panapa zoti apa izvi matosvika vamwe vacho vatobuda vaenda kunotambira chibage chavo chekuti anzi vagoverwa nechibawa chokubika chokuita upfu saka ndokwaenda vanhu vakawanda ikoko zoti pana vanhu vakawandisa panapa ana amai saka zvinhu zvinorwadza saka nekunaya kwakuri kuita mazuva mashoma apfuura tikangoti zuva nezuva kuri kunaya muri kurarama sei manje mararamo etu kuita pana zvokuti zvakawanda pane mibhedha izvi kuti ukarare mibhedha yacho totonhuwa nokuti yakanyata nemvura pakanaya mvura panga pasina zvokuvharisa ukangopinda muchitende mukurara sinotorongo warara mudanga mehuku bhozi matesi akuta kunhuwa kuita kunge hameno saka unozongorara kuti hapana pa ndomararamo etu kungoita kuti mvura yacho tototenda kuti vakazoya nemapurastic ava vakatozobatsira bhozi takutoona kuti zvavharika zvinhu zvacho chikumbiro chenyu kuhurumende ndechekuti chii chikumbiro cheche kuhurumende chekutoti dai tawanirwa pokuti tiende kunogara tione pokugara ndo chikumbiro chatiri nacho kuhurumende kuti sezvatiri kudai kana vachigonawo kuti hurumende achakwanisa kutitsvagira pokuti inotitora itondisawo pamwe nzvimbo semapiro atanga takaita matanga tichigara umu ndozvichemo chatiri nacho murikutaura kansira tapirirwa ward 20 mumazoe kansira tiri kuona pane vanhu vakaevictwa vari kugara muroad mukatsanangurira kuti nyaya yakafamba sei uye yakatanga rei nyaya yakaitika ndekuti parend reform program vanhu patakanzi atiendei mumafarms ndo patakapinda pavakapinda ipapai ifamu iri muChriston bank saka patakapinda mufamu asati agazetwa
mafamu akazogadzitwa pamashure asi vanhu vakanga vapapi paground. Saka later on ndipo patakazoziva kuti famu inogadzitwa. Saka taitotiwo sezvi vanhu pavaipinda mafamu vakatanga kupinda akazogadzitwa, tinohongwa kuti tione kune mafamu akagadzitwa vaende ikoko. Saka zvino ivo vari kuchema kana kuti tabviswa tarima uye zvakare kunaya. Ipapo mutemo wakaita basa raro, asi sakansira ndaitochema zvikuru nokuti ndini ndakavapa pfumvudza. Vakarima zvemandiro kwati zvekutotika zvinorwadza ukana vachisiya zvimwe zvavo pazvasvika. Nezvipfuwo zvakatovharirwa kubva musi wechina vhiki rapera, zvipfuwo zvakatovharirwa mumba, mbudzi, mahuku nemakwai zvakatovharirwa. Saka ndaitokumbira kuti aiwa vanhu vavo vakagara pasi pasingatenderwe, dai vangopiwawo mukana kuti vazopisa zvimwe zvavo zvatakapa kuti nyika ione kuguta. Muridzi wayo agamuchira kuti mutemo wakatonga, asi ivo vavapo mukana kuti vazopisawo zvimwe sekurima kwavakaita. Ndopandaikumbirisao ipapo. Hamunomboere kuedza kutaura muzvinapurasi hako yakuzotora nzvimbo iyo? Vanhu vavanotuma tikavatsanangurira, nokuti gore rapera tichitaura naye iye tichimubvunza kuti vanhu voita sei, vorima here? Iye akagamuchira kuti rimai tichazokutaurirai. Akatipa mukana kuti shandisai apa. Vakatojara vanhu vachitoziva kuti vanhu vari kujara chikamera kusvika pazvida kuti akati aiwa musadyare hataivapa mbiu. Pozi ndaitozoti yavati rimai. Pozi tatakatombokumbira kuti aiwa sezvo zvavasara vashoma tiunzire kuvatsvagira kuti tinganoisa papi. But takambodzana pati pari zvina pamutemo washanda aripo paground hazotaurika naye. Akatokiya magedhi asi kuti mupinde munhu. Saka zvinozoitwa sei? Voramba here vari parodi papo? Urongwa hwakamira so takabvatsvagira kuti vamboenda pakiriniki, but nenyaya yekuti ndini ndinofanira kuwashifta kubva ipapo paari kuti vambonogara pakiriniki pari pane mvura nematoilets. Mabasa ndango nditowandire izvo zvapa muzuro ndaipa vanhu fertilizer, nhasi ndiri kupa vanhu chibawe. Saka ndaito ndikapedza apa ndombowashifta tindi patati vambogarawo panenge pari naniwo zvishoma, but hapana kodzero. But shiri yangu yanga kuti dai vambodzoka vozokuwa zvinhu zvavo, ndotozvavari kuchema nazvo. Kugadzitwa haina, takazoziva later on kuti haina kugadzitwa. Saka kana vachinge vabva pakiriniki, urongwa hweramangwana nokuti pakiriniki ingori temporary hongu, vangaende kupi? Taiedza kutiwo velenzi vatitsvagire nzvimbo kuti vaende, but kuti vaende vachisiya zvakaita chibawe icho zvazviri zviri kundibata semutungamiriri. Asi dai tivavapo 3 to 4 months vapiso zvinhu zvavo, hurumende vatsvagire pokuti vaende havo. Chikumbiro chenyu kuhurumende nevanhu venyu ava ndechekuti chii? Chikumbiro chenyu kuhurumende ndechekuti aiwa tipewo 4 to 5 months. Mutemo wakaita basa sezvazviri, hatisi kupokana nazvo. Asi kana vatipawo 4 to 5 months tonyorerana pasi, powanikwa vanoti aiwa mukasvika wapa sekureva kwamakaita hatichada kukuonai muno. Uku hurumende verenzi vachititsvagira pokuti vanhu vaende, pachingopedza apa tovatakura voenda munzvimbo pavo. Aiwa, ndinotendawo. Zvakaitika ndezvekuti musi wa20 takangoona mapurisa auya vachitibvisai zvinhu zvenyu vaina sherifi. Uri musi wa20 vachitoburitsa zvinhu panze, ndopavakatakura nemarori vachitiisa kunze kwerodhi vachiti nzvimbo ino yakahwinwa ndeya Moses Chiuri. Ndiye akatenga nzvimbo ino, saka ari kuti budai. Ndo pazvakatangira ipapo. Saka kurarama kuri kuita vanhu ndezvekuti vanhu havana kana chekubata, zvinhu zvese zvakatonaiwa nemvura, tiringonaiwa nemvura tiri ipapa, chikafu vanhu havana, kutongotambudzika kwega kwega. Zvipfuwo zvedu zvanga zvakatovharirwa mukati imomo, tanga tisingabvumidzwi kupinda mukati imomo, gedhi ranga rakakiyiwa. Ukati utaure naye Chiuri wacho anobva ati ndichakupindurai, hapindura obva nyarara. Isusu takadzingwa musi wa20 January. Takangonawo marori achipinda pagedhi akazara nemapurisa wanga waine weku-high court. Ndobva wati wanga waine vamwe vanhu wachona wanga waine vanoburitsa zvinhu mumba, wanga wachingosvika paimba wachingoburitsa zvinhu mumba.
vamwe vachilodha murori zvibva zvaburitswa kunze kwefenzi patasiyiwa pagedhi. Saka chiuru wachona infact manager wachona aripo ipapapa hataurike naye, haatombotaurike naye kana wakatombozama kuti wakada kuti wataure naye panenge pakutoita hondo, haatoda kana kutotaura nevanhu zvakanaka. Ende wachiuya vanhu ava vakauya muna April ndo pavakauya kungorohwa chete. Iye manager wachona akasiyiwa ipapapo kwacho nemhene netimagadhi twaina totinenge 6 here. Wangu mwana inini ndiye akatanga kurohwa ane 14 years, akarohwa nemagadhi mairi. Ndopavauya pamba pangu inini murume wangu achitorwara, anga achitorwara serious. Ndopavabata kurova avo wasamukange pamba pangu, pakatoita hondo navo nevarume vavo. Ndopazvapfuura izvozvo, ndopavazobata mumwe mukomana anonzi Mike ane 20 years, ndopavamurowa futi mwana iyeye akakuwara. Wakabva wakamaendesa kumapurisa, akatagurwa akaendeswa kumaobhura. Aendeswa kumaobhura ndobva avharirwa kumaobhura 2 days, akavharirwa ikoko. Ndobva aendeswa kukoti achinzi abaka simbi kewaya yawo. Apa aibva kubasa kuSasmine kuLodhill, ndokwaibva kubasa. Ndobva kwakumubata kumazuva rodoka vachitanzi wadzura waya yedu. Saka vanhu vari kutotishungurudza zvisingatomboitikana, ende haatotauriki naye zvamuchose. Ane utsinye husingatomboiti. Munhu anonzi murume anotonzi Wengesai Maradzi ndiye manager waMoses Chihuri, akasiyiwa ipapa patakadzingwa mustendi matakadzingwa. Chikumbiro chedu kuhurumende ndechekuti dai tawanirwawo pekugara, topiwawo matsamba. Panonziwo apa ndo panguwo pekuti handinawo futi munhu anouya futi achindishungurudza, anouya achindibvisa. Sai papa inezvi tikutotambudzika kana vana chaiva tisi kuziva kuti kuchikoro vachaenda kupi vana ivavo. Ifanika inini mwana wanga kutotanga form 1 apa ndanzwa kuti zvikoro zviri kuvhurwa next week, apa handisi kutoziva kuti ari kuenda kupi kuchikoro, tiri parodhi ipapa. Saka ndo chikumbiro changu chandandichikumbira kuti dai tawanirwawo pekugarawo, tonziwo idzi ndidzo nzvimbo dzenyu topiwawo matsamba patisingazouyi futi tichidzingwa futi tizororewo. Ndo chikumbiro changu chete kuhurumende chandiri kunyanya kuchema nacho. Tiri kungonaiwa tiri ipapa zvamatosvika ipa muchiona zvazvakaita izvo zvinhu zvese zvakatotota ipapa. Kona ngaine sagao rake rechibage rakanaiwa rakatotota ipapa, hapana kana chakanaka. Upu hwese, hembe, magumbeze zvese zvakanaiwa, zvese zvakatonaiwa, zvese zvakatota, hapana kana chakanaka. Izvozvo kana kwakatodaiso tinotombotiwo zviri nani, Mwari pamwe watotinzwa. Ukatoona kunzi kwakudibira takutotanga kutoita stress kuti toita sei nezvinhu izvi. Ene zvinhu zvese kunaiwa kwega kwega. Vana chaivo vatinavo vamwe vadiki, vana vadiki vari kungonaiwa ipapa. Hatina kana chekuti tinotombotiwo kana tiregedza ndiende pamba panhingi ndinogara, hatina. Tine chichemo wevanhu veZimbabwe, tibatsirewo, tiri kunaiwa nemvura takagara parodhi, hatina kana kwekuenda. Chikafu, chidzimba, izvo zvikoro zvakuvhurwa. Togezera vana here vana vachibva parodhi vachienda kuchikoro. Tine vana vacheche vari kungonaiwa nemvura, vane chekutibatsira nazvo, chikafu chingave anything zvese vanokwanisa kutibatsira ngavatibatsirewo. Sakazongoona musi wa20 takutongobviswawo nemarori anga auya ikokuya uko achiti budai panze. Ini musi uyo ndaitobvawo kubasa, vakabva vandibata vese vari vana, vakandirova vachindiwatura simbi yedu vakandiendesa kupolisi. Vandiendesa kupolisi nesimbi yavangatura mumba kwavo. Nyaya iyi zvakazonzi ndabarwa nemhosva, asina ndisina mhosva yakandibata, ndakaendeswa kurimandi. Ndo nyaya yakaitika, asi papasina chinhu changa ndatora. Nyaya yacho yakazosvika hayo pakupera, ndakabvisiswa fined 7,000.